In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. You're listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice. You're listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio. Zimnet Radio. Zimnet Radio. The people's choice. The people's choice. Makadi zenyu zitarangu ndinozi Albert chikwata changu orchestra mambazo. Makati rayo number 1 internet radio station. Zimnet Radio. Inounza dandaro, zidzo, varaizo. Inokusanganisa ini zvakasiyana-siyana. Uye nevakasiyana-siyana. Mimanzi zviripo. Inounza mafaro kwamuri kubvisa stress. Session yenyu yakanaka huchi pasina nyuchi. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Kupinda kwataka kuita musecond half yechirongo huchi pasina nyuchi. Kupinda zvangu kwa honde ugo mai makoni kubva paubhamu yakanzi anotikundisa Jehovha. Kama kanonzi higher standard. Chatutanga izvozvi. Jehovha vanosimudza tiero. Jehovha vanosimudza tiero. Kune avo release. Our God will raise the standard. Our God will raise the standard. Our God will raise the standard to those who fear the Lord. On Zimnet Radio.
Makoni nechikwata Tower of Grace Singers kubuda nepahauna kokumagomo uko kambo kanonzi Higher Standard. Jehova vanosumudza vanotya Mwari, vanovatya vanosumudzwa kuendeswa pamusoro-soro. Abo mutakatakura 10 tracks chatotanga chatobvondoka. Kusadai here kudzidziridzwa chiyero standard kuendere pamusoro-soro nekuti unotya Mwari. Takange tine soko ratanga tinaro musi weSondo ukanzwa uchinzi usaite chauri kuita izvozvo zoti chakakunakira kani. Adamu waitaura naMwari mukipa akaita chinyangadzo akaita kuhwanda. Munhu akanga achiita nyaya kutaura naMwari ukasataura navo unooma. Ukamuti uya mukuyu uya wakange wakasvibirira mashizha mwanakomana muridzo upenyu kwakusvika kwakuona huna kana kubereka. Vanoverenga magwaro matsvene munoda kuziva uya mukuyu uya muonde uya, asi nemazuva mashoma wakaonekwa wakuoma mashizha. Saka unoda kutaura naMwari. Makadiko muri yeZimbabwe. Mukoma Blessing Shumba kubva paubva itsvaitsva inonzi My Season. Ndatora kamba kanonzi Tariro ichiripo, haikuona kuzosvichikana iripo Tariro. Angadema zvake. Angadema zvake. Kuti uchitema unowira pasi zvavo. Brand new releases. Alvaro.
Papo Anditone Parapatariro usungire masuka Parapatariro usungire masuka Utarisha parwarino amawe Utarisha parwarino Pacha parwa kwasho Right here release. Kana mururu Nebewa kloku beberera Ani mubaro munu Ija Jesu arishe Ani mubaro mutendi Ija Jesu arima Ani mubaro munu Ija Jesu arishe Ani mubaro munu Ija Jesu arima ane mufaro munhu mukati meupenyu kana izvo mambo Jesu varivo mambo weupenyu hwake kambo kanonzi tariro ichiripo kubva papa mumaisizini ine 7 tracks takatombokurukura navo mukoma Blessing Shumba. Pindai papodcast ipo pawebsite yeZimnet Radio motsvaka podcast munoiwana chirongwa chacho. Takakurukura navo tichitaura nezvealbum iyoyiji. Ukapinda pakunashe studios kwaMutare unokwanisa kuiwana, ndoko vakarekodhera. Tinodaira kuti vanawo futi on sale ipapo ikokoko kana kuti ukwanisa kubatana navo. Ikaka ukapinda pa YouTube unoiwana futi kukurukura kwandakaita navo. Usazombozvitikana album ine 7 tracks inonzi My Season ine zvinonetsa tariro iripo kani tariro. So ndinouya ndinenge ndiri Marare ndine gospel artist mukoma Kenny Mushuku. Album yakanzi ane nyasha ndiri kutora kambo kanonzi pindai musazoti handina kukuudzai. Next week ndo watinenge tinawo pachirongwa Mwari atichengeta. Right here release.
Number one. Pinda kubva paalbum Nyaza 7 tracks album rachiitsvaitsva gospel artist kubuda noMarare Mukoma Kenny Mushuku The Anointed and itirwa zvakanaka nekambaka amene kuti iwewe waitirwa sei nako dzese dzirikuwanika paOG dzodzidzi Mukoma Kenny Mushuku unokwanisa kuwabata paFacebook ona kuti mhanzi yavo ungaiwane sei. Kana kuti ukandisira WhatsApp pa namba yangu inoti 07861783929 ndinokwanisa kukuita link up navo. Kana kuti ukandibvunza kuti unoiwana sei ndinokwanisa kukuudza kwavanenge vari kutengesera vari. Ngatisapote vaimbi vedu nekutenga maOG chete. Ndiye muimbi wedu watinenge tinaye live on air next Friday. Mwari watitendera watichengeta achengeta nemi zvakare. Rakatakura dzimbo dzinokomborera 7 tracks nemasvondo akati ndichirova dzimwe dzacho kana titatega titoreka kanonzi pindai imi kuchingamidza mese muri kubata mavharo wemavharo kutoti nyuchi excuse apa ndimbotora uchi ngomora pasina kurumwa.
chicha chinonzi Clever Manyika and Summers Clear Sounds. Aiwe muridzi wechipo ndo kambo kacha album rakatakura 6 tracks kupapa album rakanzi Chakachaya. Vatarudzi kuvaona mukoma vava kuvanzwa futi takwati vakuuya pachirongwa. Atitambile basa. Zuga kesta pazese Dagambogudzai Wakurakati Icho takatanga necha shinura Icho kanda shinura Ini muripiwe chipo Kusajelele Friday tinoita kushungurudza mavharo pane penyoro Yeso kanda shinura Ini muripiwe chipo Ini muripiwe chipo
unogona kuabhuzirwa chipo chako, tarendi rako, umwe munhu wokushandisa for his own benefit. Zvino ndazongwara ine muridzi wechipo, ndazozviona kuti wanga unoda kunditanga tenodi. Kubva pabva michaicha inonzi Chakachaya, vakomana vanofamba nezita rekuti Summers Clear Sounds. Vakasanganirwa nechikomana chinonzi Clever Manyika. Ndakambokuudzai ari kuuya mukomana ari kuuya. Kungasvibe zvakaita sei, asi shiri hairasike kudendere. Iwe chekuba chipumitsi nekuti achizi chako. Munhu wawabira yeye haudziwe kuti akarunga tsoro sei dzake kuti azviwane zvaakawana zvawambira. Vari kuti bata vese mauya pakushungurudzwa kwemavharo. Ita kushungurudza mavharo. Vakomana vatsva. Anditone. Kafarire kambaka kanonzi muridzi wechipo, usazombodherera kana kubira munhu tarenda rake zvaanenge azvitsvagira zvinhu zvake. Usaudze kuti akaronga sei tsoro dzake. Vari kuti bata, thank you so much, muna mafaro wemavharo. Zviri kufamba navakomana vatsva mabrendada chete. Kana ndatirega ndiite zvangu favor nekuti vakomana vatsva kana vasumuka tinoda kubva tangoti rega ndiite back to back pasemaalbum iyoyo. Torekamba kananzi pakutanga ndima. Iwe usadherere iwe. Panonetsa vari kudzoka zvakare mudariro vakomana veSummers Clear Sounds. Album Chakachaya vakatungamirirwa nechikomana Clever Manyika. Wakati
Zimnet Radio. Zimbabwe kuita kushungurudza waya chaiko kushungurudza waya. Lesapota wazimatisi nekutenga maOGs binda pa Diamond kana kuti ku Grammar Records unoona awana maalbum iwaya ya. Kuita kutenga mu road. Chinorwadza chekuti watanga gombo rako asi uzosika parimwa nevamwe. Pakuitanga ndima inonetsa asi kana zaakufamba vamwe vanoda kungozohijeka. Kuenda pagadzirwa nevamwe kare. Kama ndakatora paobhama rakanzi chakachaya vagomana veSummer's Clear Sounds. Vagomana Clever manyika album rakanzi chakachaya vagomana imheri ne6 tracks album racho. Ukutipiwa zeiko mutereri nazi. Eka Friday kanenge kaiko kanenge kamugovera ngeka Sunday. Uzanzoti andina kukuudzai ari kuuya ngomana yeye ari kuuya. Maita mugoma Clever makaita kushungurudza waya. Kuchikumirira ndo pasina kachimwe chikomana chicha chinonzi David Diello batanidzo sounds. Munoda kukorokotedza murora kana aita zvakanaka kubva pabhama yakanzi zvamwari hazvipikiswa. Izonizwe izakare pachirongwa panapa muchinda wache sakati ati mutombotanga mafila marovero ake. Rakatakura 6 tracks album rinonzi zvamwari hazvipikiswe mugoma David Diello batanidzo sounds korokotedzai murora. Brand new release. People
chikomana ichi chinonzi David Diallo achitungamira chikwata chinonzi Batanidzo Sounds paalbum itsva rinonzi Zvamwari Zvipikiswe. Kambo kanonzi Korokotedzai Murora. Murora aita zvakanaka, ngakorokotedzwe pamusha.
album iri rakateera debut album rake rinonzi Zvine Chimiro. Komana imi ari kuuya muchinda iyi, ari kuuya akanzwa ndadaizi kaziva kutoti Danger Skerema ari kuuya kuita kushungurudza mavharo. Makadiko mese muri kutibata muna mavharo Huchi pasina nyuchi kutoti nyuchi excuse please ndemotora huchi panapa handiri rumwe ini ndoyera nyuchiga kodzinozondiruma seyasi huchi ndinodya hazviti mvura ikana ichivhura mahwe nechivhura mahwe zvakaita sei hasaibvisi mavara embada kunyeberana chaiko. Kukunzirai vaimbi veZimbabwe kunyanya vatsva vakomana vari kusumuka vari kuda sapoti yenyu neyangu. Kana tiri kutenga ngatizotenga maOG, ngatipinde muDiamond Studios kana kupinda kuGrama Records ikokoko. Ndokwari kubikwa mambishi. Wanindwere sokoro yambiro anzimba yovana haipindirwi ba. Mwana wenyu mukomana kana akaroora musiye adhira nemukadzi wake musambopindira imi makaita imba yenyu. Nai vabereki inde musemune kumadzi tezvara mwana wenyu musikana akaroorwa nemurume wake siyai vagadzirisane imi penyu pamakaroorana hapana akapindira. Nekuti munogona kukonzeresa makuzopaka mwana poison kuakazorambwa kana kuti imba ichikazoparara moita seiko. Ndiri mudzimba dzevana vabereki. Igambo kana nzikoroketidzai muroora ndodaira kuti maitiro zvakanaka nako kari kupizza hottest property on the market. Nasi ndikuita kuzvambura zvokuita kunge ndisadzoke futi next week. Iwe Bromley kata tapinda muBromley kudhuze nekuruwa akambo aka by public demand mukati mesondo rese ndiri kuwana mateksi angonzi mukoma mafaro please njuga dzakarema mukoma boskizi vakatungamira chikwata MXpresso. Album rakanzi kuratidzana zvishandwa rine 6 Trays. Njuga dzakarema akaenda nenyika akambo kacho famba nebhora mukoma boskisi. Nditerere munhu wevarume we vakanourangana anobhokedzanwa semoto zvakanaka vakomana. Vamunoona vane mari Mafaro on Zimnet Radio. zvakanaka vakomana. Kwete kuvimba nechikwambo unopedza dzinza mumwe wanuwe mumwe akausadaro. Wakanochitorazve mumagumo azo ndokuguma chapisa musha kumi ndokupera. Ano ndokunochitengazve mumagumo azo ndokuguma chapedza muri vevamwene tsaona. Vaunochiva vari mberi yavo vakasvika ikoko nekushanda neZimbabwe zvakanaka vakomana.
24/7. Zimnet Radio. Number one. ingandakakuyambira iwe zvipambwe njuga dzinorema siyana nadzose mangwana uchashama iwo mabasa emari tarira vatopedza dzinza iwo mabasa emari tarira vana vapera iyo uyaidya nani amagava nyika dzimu iyo uyaidya nani wakavadyara nyika dzimu chero mukasviba sei shira irasike kudendere chinzwa kaipapo apa pakaita kushungurudzwa mafaro. Rezeri rakapfura nemaoko aBig Dara Nodza ndo producer ndo vakamita mixing zvese nemastering ipapa. Vakomana veM Express vacho vakanga vachisanganidzira mukoma uBet Guts zvakare ipapo. Ino ndichataura waya inoita ngecheta ndo patinodzera kuti waya wakanyeberwa Friday ninge Sunday. Kubva paubhama rinonzi kuratidzana zvishandwa Boskizi kubuda nepaBromley muHarare. Takatombokurukura navo nezvealbum racho iroro vatsvake papodcast kana paYouTube. Tisikumira. Vakomana vatsva vatsva paZimnet Radio. Mushamarare wacho anoita kunge mutsva.
paubhami chaicho zvakare inonzi zvazvakaita muupenyu. Ukoma effort muchoko ngwerewere best sounds. Agambo kanonzi nzira dzangu. Nzira dzangu bozi ndidakera basa kama ndinofamba nekopi. Chamazonera nzira dzangu bozi ndidakera basa kama ndinofamba Release. Boys masosera nzira dzangu kama tindofamba negopiko. Vakakura makore edu aya waiti ukasvika nzira yamunogara muchifamba nayo yasoserwa zvoreva kuti makutonzi musapfuura nepo. Saka mototi ndiende nekupiko nhai boys. Chamandinora gumbo rangu boys ndida kuenda basa kama ndinofamba onei. Chamandinora gumbo rangu boys ndida kuenda basa kama ndinofamba onei.
Vakomana vari panapa vaita kundichoredzera gumbo ndichida kuenda. Unovengerwa chipo chako ukanokorwa tsoka wapinda pfumvu. Wakambonokorwa tsoka here vakomana? Varume vane usinyava, aiwa vane usinyava, vanati vane usinyava. Varume vane usinyava, aiwa vane usinyava, vanati vane usinyava. Varitorero kutya kwakuse, ondiremera, vanati vaniparirava. Kusoserwa kweminda zvabva zvandifungidzisa mazuva ekuti chirimo mombe dzichisairirwa mana muchingofamba, asi mvura yangoturuka chete vanhu vatanga kurima, waibva waona pasoserwa oziva kuti nzira hapazina. Asi kune vamwe vanhu vanoda kusosera vanhu maopportunities mukati meupenyu. Godo anofambidzana neuroyi. Mukoma efoti muchoko ndei Gwerewere best sounds. Kubva marakanzizwa zvakaita muupenyu. Zvazviri izvozvo ndo zvazviri. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Shumari, unozanyedze Zimnet Radio. Ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe garapa. Ndati garapa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. Izimnet chete iyoyi. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Ndinokuchingamidzayi pachirongwa, ndinokuchingamidzayi pachirongwa, uchipasira nyuchi na mkoma mafaro, uchipasira nyuchi na mkoma mafaro, padura renziyo ndananda chanza ndanandra munwe. Ndinokuchingamidzayi vatereri, ndini wenyu Makingwazi Njanje Express chechi panze aizare makatirira kuchirongwa uchi pasina nyuchi na DJ Mafaro
your number 1 station, Zimnet Radio. Chest. Gemura chinja, chiria puta rekeni. Vashaliza vamwe vave kushandiswa. Gemura chinja, chiria puta rekeni. Vairuka mapanzi vave kuruka okapeti. Waizwa iranzi gemura chinja. Chiria puta rekeni. Vairuka mabanzi vae vakuruka kapeti moko mamakingwazi mwana wamaisisiria baba maiki vanopeka bhutsu size 5.5 kuedza kusumudza chirongwa akakuedza kusumudza akaunza aiwa ngoma mafarumira ndimbokuitira kachingu mbichana ngarira musi wakabva Jesu wangu baba wangu ndarangarira musi wakabva Jesu wangu dai Jesu varipo zviri nani kupinda kwataita pabhoma ikanzi Prophet Kitiwero mugoma Kireni Zulu kambo kanonzi Judas yakatakura 80 tracks album racho musa yacho ndinoipa kuna Judas kutengeza mwana wa Mwari we kutengeza makamai kutengeza mwana wa Mwari we kutengeza ropa risina makamai waita monti we waita monti ka waita monti Judas waita monti we waita monti ka waita monti Judas waita monti we waita monti ka waita monti bam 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 muripigo baba muripigo ishe muripigo baba muripigo ishe chuonai ka baba chuonai ka ishe nyika yenyu zvayaita chuonai ka baba nyika yenyu zvayaita chuonai ka ishe nyika yaita champiligori onai zvose zvaita zvose zvangova champiligori vana vacho vabereki vacho machechi acho mafundisi acho pasi raita zvose zvaita ona zvaita ona zvangova Brand new releases. Mofaro. Pangaite rima. Pangaite momo. Andimbonyepi. Ndipe mari chete. Achizviona achiponesa zvirema achizviona chikoe ona chikoe chikoe dati chikoe waiva naye mugetsimani achizviona waiva naye Gararia achizviona waifamba naye achizviona akamusa Lazaro achizviona chikoe
kusha kana matyira Judasi kana kurova ana kana kurova Judasi kana kusha kana matyira Judasi kana kurova ana kana kurova Judasi China yakubata umbocha kambo kari kubva paalbum rakanzi Prophet Kitwero. Latest album kubva kuna mukoma Kireni Zuru. Imi hanzi wandinenge ndatsoda iyeye ndiye wacho Judasi. Vari kutibata nekuchinyamidzai pachirongwa kangoma kanenge kakuririsa kudai zvika ndega ndichingopedzesa zvanga zviripo zvacho. Chumba Chibagema put again the original sounds of Muddy Face. Vaifamba namukoma Sivas Mashakada vakabudisa album moto muzhinji, album rine 7 tracks. Ikanyurura kamba kanonzi kufungirana, anzi John anofamba nebhegi renhuta. Iya. Brand new release. Johnny
nhasi ndiri kuita kuzvambirira zvokunge ndisadzoke futi next week. Friday kacho kanenge Monday. Album riri kuwanika ku Diamond Studios chaiko ndokwa unoda kunoriwana riri Brendada. 7 tracks mukoma chibage mapudege. Azita racho ka ime. The original sounds of Muddy Face. Album rakanzi moto muzhinji. Sekuru vabuditswa zvawabasa nekunonoka kubaza hanzi ndiJohn nekuti ane bhegi renhuta. Atongozvirwarira nokuva kwakunzaiwa ndiJohn ane bhegi renhuta. Asi anofamba nebhegi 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 renhuta. Gamba karikuva pabhama itsvaitsva inonzi moto muzhinji, the original sounds of Muddy Face, vakatungamirirwa namugoma chibage mapudege. Achikuda nemuchiita unomu ndakanogogodza padhoo pavo asi ndakatandaniswa nembwa. Saka handina kusvika, ndakagumira pagedhi. Ncharamba njiedza. Bata pachirongo huchi pasana nyuchi. The last kicks of a dying horse are dangerous. Album rikuwanika ku Diamond Studios iro riri. Rodi ringatitengei kuzvitoro zvinozikanwa nekutengesa mhanzi. Ma originals nae. Ezikuita panapa karika ndingotora kamwe paalbum racho iro riri. Vakamira vakomana ava. Rakatakura 7 tracks riri kuwanika riri OG chete original ariwanike murodi. Mafarichete promotions kusumudza vaimbi veZimbabwe, latest releases, mabrendada. Reka nditori kambo kanonzi pinda muzambara. Wapinda muchitima chamavharo. Handetione. The Muddy Face. A brand new release.
Zipa Bansura. Matiba Basiba. Bajei. Kabo kanonzipinda muzambara kubva paalbum itsvaitsva inonzi moto muzhinji. Mukoma Chibage Mapude again, the original sounds of Muddy Face. Mezi mapinda muzambara kana mapinda mavharo mapinda muzambara. Let's support our Zima TC kutenga mochi chete. Album iri kuwanika pa Diamond Studios. Aikambo kangu kekupedzisira mukati mezuva ranhasi. Tatiti taita ana musiadza sukwa chaiko. Kambo kanonzi Nhimbe kubva kune chikomana Ngoni Dzashe Mukombwe. Chikwata chinonzi Shiri Yechibanda Rhythms. Album rinonzi Zvine Nharo. Kambo Nhimbe. Kuvara chirongwa chanhasi. on Zimnet Radio.
machinda uyashane imimbe paumwe wedu paupamara kanzi zine nharo goni dzaishe mukombwe nechikwata chinonzi shire chibanda rhythms makamboiona kupiko nhimbe inobikwa nenyama yetoki nyama yegarakuni imi ameno vanoita nhimbe kuti dzichiriko here aumachakaita kuti 6 tracks ndokambokangu kanda asimira itone aiwa pane kandiri kuda kuti ndipedze nako nekuti ndandatoronga lizi racho pane zvaitika papaita delay takapota yacho inofanira kutopera yakadaro hazviiti regerero ndandati ndokambokangopedzisira asi rega ndichivhara nekanaka aiwa zvine ndakuvhara chakuvhara kuti ngi akandokambokati akuvhara nako chirongwa chanhazi kubva kune nyuchi yegonera chamukoma chamuboroma Orchestra Kings kubva palatest album inonzi tinochema navo ndatora kamba kanonzi shetani izi zangu mira mpedzerani ipapo kushungurudzwa kwewaya kushungurudza mafaro Brand new release.
kubva paalbum itsvaitsva inonzi tinochema nawo 8 tracks kubva kune nyuchi yegonera mugoma chamu chamuboroma Kesta Kings kubuda paborodero zvawo paSemlevi Village apa kana uchida kuvawana ipapo uchida kuwana mhanzi yacho ipapo watsvake paSemlevi Village unovawana ipapo. Ndakakurukura nawo nezaalbum iyo ipinda pawebsite Zimnet Radio enda papodcast utsvaga uchipasana nyuchi eiwana kana pinda paYouTube ndakakurukura nawo. Tambe inoregedzwa ichatapira iri kuregedzwa vanhu vakusvotwa vanhu vakutorutsa nekuguta hazvidi. Muri yeZimbabwe ndinoda kupa kutenda zvikuru sako nevatatanga nawo chirongo kubva pana 12 dzichiti ngo takatari kuinda pamasaisai. Nhasi ndandiri kukurukura namukoma Potifa Mopo kubuda nemuWarren Park. Takurukura nezvealbum yavo inonzi Ngaikwane Changamire, album itsvaitsva. Album iyoyi iri kuwanika kuDiamond Studios. Vanoda kutsigira vaimbe veZimbabwe nekutenga maOG maoriginals. Dzimwe dzacho dzikuwanika kuGrammar Records, dzimwe dzimbo dzatine chekuva panapa. Dzimwe dzachowo zvakuenderana nokuti muimbi akarekodha kupi nekuti mastudios awanda muZimbabwe. Saka kana une OG yauri kuda unondibata ndokuudza kuti inowanika kupi tosumudza vaimbi veZimbabwe. Chirongo chine chatibude kunze kweZimbabwe nekuti rusumudza vaimbi veZimbabwe. Kunyanya vatsva nemabrr kukuzivisa idzi dziri kubuda dziri kupisa. So ndorinouya ndinenge ndine gospel artist vanonzi mukoma Kenny Mushuku. Anofamba nechikwata chinonzi The Anointed something. Megai ndione. Vanofamba nechikwata chinonzi The Anointed Worshippers ndo vatenge tinavo vane album ravo rinonzi ane nyasha kuita kufungaira chiutsi album racho iroro. Saka ndikutendei zvakanyanyisa. Thank you so much. God bless you all. Mwari atichengeta. Tinosangana next week. Nemi muchengeteke. Do not abuse yourself. Unogona kuzviabuse kuita zvinhu zvisiri right. Nekuti chinhu chaunonziregedza chakakunakira ufunga kwa hausi kumbonziregedza nekuti munhu haasi kuda kuti azviiti. Asi there is a reason behind. Chakakunakira chinhu chaunonziregedza. Saka izochengetedzekai. Tosangana next week. Ndatenda zvangu zvikuru.